Madoko ana Mhanduwe hedzinoi nhau dzomanhoko a24 Kubvumbi mukutanda nhau dzedu. Kambani yeOld Mutual yopa zvekushandisa zvowarapi kuchipatara chezvirwere zvinotapuriranwa cheThorngrove kuguta reBulawayo. Chipatarachi ndicho chakanzi nehurumende chichange chiri kurapiwa vanonga vabatiwa nodziwa mupengo kudunhu reBulawayo, asi chiribe zvinhu zvakakwana. Mbasha dzawapuwadzo dzinosanganisira zvifukameso nemagirovhosi pamwe nezvivhara shangu. Mbasha dziri kuringirwa kuti dzichabatsira vana mukoti nemachiremba kuti waite basa wakasununguka wasingashe kutapurirwa urwere hwedziwa mupengo. Tichite muguta ribodziro, gutari ranzi richange rakaoma kuti gwa nokuti kuribe mvura yakakwana. Wanotungamira gutari vari mubishi kuti waone kuti mvura ingagokwane vanhu vose mativi mana aro, asi zviri kuramba. Madhamu anopa gutari mvura aribe mvura yakawanda, asi vari kuita vachivhara mvura kuti vanhu vese vawane mvurayo. Kwai ichavhahwa mazuva 5 pasvondo rega rega, chinova chinhu chakaoma kunyanya munguva yeurwere hwakadai sedziwa mupengo. Madhamu anotsvitsa mvura kuBulawayo angori nozvikamu 30 bedzi kubva muzana pakuzara kwawo. Mumwe mubvana weZimbabwe anobika mafirimu ari muSouth Africa otutumadza nyika. Mubvanayu anonzi Tapiwa Gambura akapuwa mubairo wechipiri weHonest Beauty pamakundano emabhaisikopo pasi rese kuAmerica. Pamusoro pamari akapuwa mari nomukana wokufundira uchabhadharwa nechikoro chedzidzo yepamusoro cheHarvard. Mubvanayu ari kuenderera mberi nokupuwa mubairo pamabhaisikopo ache zvichitevera mubairo akambopuwa munyika medu muno. Ngaaenderere mberi. Chirwere chedziwa mupengo chakukuta vana veZimbabwe vazhinji kunyika yeBritain. Zviri kuitika kuvana veZimbabwe zvino wakanoshawa kuBritain wachishandira muzvipatara zveko zvinobudisa tsunungununu ukazvifunga, nokuti kwapfa vanokwana 20 kureketa kuno. Zviri kuitikazvi zvakareketiwa nevanoshanda pamuzinda wenyika uri muLondon. Ukuwo munyika mave nevamwe 20 wave nacho chirwerechi, wapfa nacho wachiriwana uye wapora pangori newairi bedzi. Uwandu hwowapfa ndihwo huri kuvhundutsa kupfuura hwawabatiwa nechirwerechi munyika medu. Dzopfumi. Bhangi guru ronyika ropfiga mamwe makambani anochinja mari munyika. Bhangi riri rati riri kufaraba nokubuditsiwa kwemafambiro omari ari kuitiwa nomakambani aya. Makambani apfigiwa anoti Shons Finance neSuperdeal Enterprises, uye abva akwana 8 makambani apfigiwa mumwedzi uno bedzi. Danho riri rakamboitiwa munguva yaanagono, asi paribe zvisvinu iro rakabuditsa. Heno zvimwe kubenutsa nguva vari kutarisira zvimwe. Dzopasi rese. Mutungamiri wenyika yeTanzania oratidza masimba ache kunyika yeChina. Aita izvi danho raatora rokukanzura chibvumirano chakaitiwa naJakaya Kikwete chemari inokwana mabhirioni 10 okuAmerica. Chamusunda kuti akanzure kuramba kuchinja zvakabvumiranwa kwakaitiwa nekambani yaipa mari yekuChina. Izvi zvabva zvasiya ukama hwenyika ino China hwaita ugugu. Nyika dzakawanda dzokuAfrica dziri kuita simba mumakore ano rokuramba kumbunyikidziwa noChina. Deno wakaramba wakadaro. Toenda kuIndia. Nyika yeIndia yoita vanhu vashoma vanopfa nedziwa mupengo. Mumwedzi waKurume, nyika iyi yakaona vanhu vashoma vari kufa nechirwere chedziwa mupengo, asi vari kuziva kuti sei zviri kudaro. Kufadza kwazvo ndokokuti zviri kuratidza kuti mupfigwa wakaisiwa munyikayo uri kushanda uye kunogona kudzora kutekeshera kwechirwerecho. Dai zvaramba zvakadaro. Tobenuka munyika yeSouth Africa. Nyika iyi yoderedza danho romupfigwa wayo.
zvakareketiwa nomutungamiri wenyika iyi achiti urwere hwakanga huri kutekeshera kudarika zvavari kuda, saka akangotsunura danho romupfigwa kubva padanho rechishanu kuenda padanho rochina. Zvakatambiwa zvakasiyana-siyana nowanhu, nokuti wazhinji wari kuchema kusaya mari nokuti wari kuenda kumabasa kwawoyo. Heno zvikaramba zvakadari kuti zvinosvika rini, asi wazhinji chaizvo wakatsvomwa nekureketa kwaacheno zuro. Dai zvaramba zvichinja. Kwanyasi togumira pano ana Mhanduwe. Ndini wenyu Mhanduwe wonawo.